vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndauyawo pano kuti ndinge ndichingotaurawo nyaya iyo iri kuitika muvillage medu. Ndinotongoitawo zvekudownloada maaudios enyu pane rimwe group remaconfession. Saka mukoma Nashi, ndakati ndichiteerera maconfession ndikabva ndati rekedzai nditore nhamba dzenyu ndinge ndichiuyawo neconfession yangu. Confession yangu it is about Muvakidzani wangu. Muvakidzani wangu uyu mukoma, iye pane zvaanopota achiita. Mushure mekunge ndazobvunzawo umwe sahwera wangu if iye akambosangana nesituation iyo yandakasangana nayo, iye sahwera wangu akabva ati ainge akatoonawo muvakidzani wangu achiita zvinhu zvakashata. Zvakaitika mukoma Nashi ndezvekuti mai ava vepanext door, pane umwe musi wandakanonoka kubva kumunda ndichiuya kumba. Saka ndakazosvika kumba kunze kwainge kwatosviba, ndo pandakabva ndazovaona vakamira Pamakuva. Chakaita kuti ndinge ndichivaona ndichikuti ndakaona kuti kwainge kuine kalight kainge kachiti vaivai kumakuva nechekumunda kwavo. Saka ndakafungidzira kuti zvimwe kuda chipoko, but ndakati ndakaramba ndakatarisa ndokubva ndazoona kuti munhu uyu ainge akabatidza torch yefoni. Ndokubva ndaona kuti pane zvainge zvichiitika kumakuva eko ikoko. Saka mukuzonotaura nabhururu wangu ndichimuudza zvose zvandainge ndakaona, iye ndopaakabva azondiudza kuti nayewo ainge akavaona mai ava vepanext door, but iye akatovaona kwakachena. Ndokubva atoseka akati hachisi chipoko we, asi ndineighbor wako, iye anopota achizviita izvi, anopota achienda kumakuva. Saka iye akabva azongoti siyana nazvo. But kana ndichitevedzera nhoroondo yeconfession iyi pazvakatangira mukoma, zvakatangira apo vana vake pavakaenda kujoni. Vana vake vakati vaenda kujoni ndokubva vazombodzoswa kuno vachinzi vainge vabatwa nemapurisa, vakabva vazodzoswa kuno kumusha. But pavakaenda kujoni vakangoenda vakabatana. Mukadzi uyu ane munin'ina wake akafirwawo nemurume wake anogarawo imomo muvillage medu. But pavakaenda vana ava vari vose, vana vemunin'ina wake vakabva vazosara vakatiza apo pavainge pavainge vachimhanyiswa nemapurisa, vakabva vasara vachishanda. Zvakazotanga kuitika ndezvekuti vana ava vakabva vazotanga kutumidzira amai vavo grocery mwedzi woga woga. Munin'ina wemuvakidzani wangu aitoti ange achiuya pamba pasisi vacho achikumbira ngoro sezvo iye asina mombe. Saka aibva azotora ngoro iya obva azoenda onogamuchira chikafu chiya chinenge chatumidzirwa nevana vake. Ngoro iyi yaitoya yakazara iine zvikafu zveko kujoni ikoko, maraisi, maflour, macooking oil. Saka iye aitosiyira muvakidzani wangu uyu mafutawo, maraisi nezvinhu izvozvo zvinenge zvatumidzirwa, zvokutoti isusu taitoziva kuti kana tikaomerwa tikaenda pamba pake mafuta haumashayi. Saka iye akabva azoita godo neruvengo. Zvakazoitika ndezvekuti vana ava pavakazouya muna December, vana ava vakauya early in the morning, vakabva vatanga kutiitira noise because vakauya vaine generator ravo nemaspika. Ndokubva vatanga kuridza music, vachiridza music yainge iri very loud. Vakaita party yavo vachinwa doro vachiita sei. Kunyange nesu takatoendawo tikatonotambira Christmas yedu ipapo. Ndokubva vana ava vazoti vainge vachida kudzokera kujoni, but vakadzokera kuzvi29 ikoko ndopa vakadzokera, but vakadzokera nevana vemuvakidzani wangu. Saka iye muvakidzani wangu uyu ndopaakazotanga kuita unhu ihwohwo hwekuti anoenda kumakuva. Hameno zvaanenge achinoita kumakuva iwawo, but vana vemunin'ina wake kubva zvaakazotanga kuvashandisira mishonga iyi, vana ava vakabva vatokanganwa kuti kuno kuzimu vane mubereki wavo wavakasiya. Kana mukaona matamburiro anoita munin'ina wemuvakidzani wangu munomunzwira tsitsi. Pamba pake pava kuita kunge padongo. Vana ava pavakaenda kujoni vakatomboita kuti pamba apa pange pachivakwa zvidzimba, but zvidzimba zvezvya zvakazongosvika pakudhirika nemvura because vana
vana ava kuJoni ikoko kunongonzi vanongotevedzerana, nevakadzi veko kuJoni ikoko doro idoro, nevasikana here. Tinoziva kuti vanakomana ndo vane hunhu ihwohwo wekuti kana vakasvika munzvimbo mavanenge vasvika vanobva vatokangana kwavakabva, but vanasikana ndo vanondirwadza. Vana vemukadzi uyu vanasikanawo vakasiya vana vavo vakaenda kuJoni, vazukuru ivavo vanongogara nagogo ava, ende zvinhu zvinorwadza mukomanashi. Muvakidzani wangu uyu ndinongogara ndichingomuona achingoenda kumakuva ikoko, ende anowanzo kuti pakaita mwana wake anenge auya kuno kuZim, then mwana uya patinozonzwa zvichinzi adzokera kuSouth Africa, kana ukamutaimira zvakanaka mukadzi uyu unotomuona ariko kumakuva ikoko. So mukoma handiziviwo kuti iyi nyaya iyi yangu vateereri venyu vangandibatsirawo sei. Ndoudza here iye munin'ina wemuvakidzani wangu kuti ndo zvatinosuspekta ende ndo zvatinoona kuti ndo zvakatoitika. Vana vacho vakapiwa mushonga wekuti vange vachikanganwa amai vavo kuitira kuti vange vachizotambura. Pamba pemuvakidzani wangu mukoma pari kuita mamwe madevelopments anotyisa, panaka zvisingaiti, nekuti vana ava hameno kuti mari yacho vari kuita yekungochera pasi here kana kuti vari kungoita yekungotemha mumuti. Pamba apa panojigiwa, pane vasikana vebasa 3 vanorera vazukuru vavo amai ava, nekuti vana vavo vasikana vakazoendawo ikoko kuSouth Africa. Pane vasikana vebasa 3 muruzevha. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi paYouTube andipo ndinoitawo zvekungo downloada maWhatsApp audios emaconfession. Zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi handizivewo kuti nyaya yangu iyi ndingabatsirikanawo sei. Please let us talk about it in the comment section. Kana kuti munoya mobva mazoisa WhatsApp voice note, then tobva tazodzosa chirongwa chiya chirongwa chaichi chataiti miono yedare. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera, it is a narration. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa, saka ndichange ndichizokunareterai. Narration yacho yakamira sekudai. So hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini handina mwana, nyaya yangu yakamira sekudai. So baba vangu pavakarwara ndo patakabva tazotanga kunamata kune imwe church. Prophet ava munhu wekuti vaigona kuita mamiracles zvisingaiti. Mushure mekunge vazonamatira baba vangu pakaitika miracle, ndokubva vabereki vangu vazotanga kunamata ikoko. Previously vabereki vangu vainge vachipinda kune imwe Pentecostal church. Saka baba pavakazotanga kurwara, mapastors ekuchechi ikoko vakazama nepose pavainge vachigona napo kuti vange vachinamatira baba vangu, but zvakabva zvaramba zvachose. Baba naamai vakabva vazotanga kutevedzera maprograms. Panguva iyoyo kwainge kusina zvekuti mapastors vane maYouTube channel waitoti unge uchitoteerera vhangeri, pangava pari paredhiyo kana kuti pamanewspaper kana kuti pamaTV station. Saka vabereki vangu vakabva vazotanga kuteverera imwe TV station iyo yainge iine umwe pastor aipota achipa vhangeri rake pastation ipapo. Zvino zvakazoitika ndezvekuti amai vakabva vazotora nhamba ndokubva vazofona. Vakati vachifona ivo vaifungidzira kuti vachataura nemuvhangeri uya but havana kuzotaura naye muvhangeri uyu. Vakabva vazotaura neumwewo uyo ainge achiti ndiye anorepresenta muvhangeri iyeye. Saka amai vakabva vati ndinokumbirawo rubetsero, ndabva mukuteerera programu yenyu, zvino murume wangu kuno arwara, handichazivi kuti ndoita sei. Saka tinokumbirawo kuti munge muchinamatirawo murume wangu, nekuti tinoona basa rose rakanaka iro ramunoita. Uya akabva ati kuna amai vangu, yes munokwanisa henyu kuzoita 1-on-1 namufundisi, but muprofita anogara ari very busy, anowandirwa. Saka kana muchida 1-on-1 nemuprofita munofanira kuti munge muchizotora mbeu iyo yamunodyara muchurch, as in kana muine mari kana any gift yamunokwanisa kupa muprofita kuitira kuti asiye izvo zvaanenge achiita atange
kunamatirai onamatira murume wenyu. Zvose izvozvo zvakataurwa zvakashamisa amai vangu, but amai vangu vainge vari very desperate because baba ndo vainge vari breadwinner. Saka tainge tiine motikari dzedu idzo mbiri dzatainge tisingashandise. Imwe yacho yakazodonetewa ndo yainge iri Lexus, iyo yakazopiwa pastor ivavo vekuzondibata chibharo. Amai vakabva vati inini mari pari zvino handina, mari dzose dziri kungoperera kuchipatara, but tine motikari. Then munhu uya akabva azoti motikari dziri right. Later on ndo pakabva pazofona prophet vaya vakatanga kubvunza vachibvunza kuti motikari yacho yainge iri model ipi. Amai ndo pavakabva vazoti Lexus ndo yatainge tisinganyanyisi kushandisa, but prophet uyu aitorakidza kuti motikari dzose idzi ainge achidzida, but amai vakazongoti one ndo yatinokwanisa kudoneta iyoyo. Prophet vaya vakabva vatoti izvezvizvi ndiri kutouya nevakomana vangu kuuya kuzotora motikari iyoyo, but amai vakabva vati zvino prophet nguva zvadzaenda madii mazouya mangwana makuseni. But prophet vakabva vati izvezvizvi ndati ndichitaura nemi shoko rabva raburuka richibva kudenga, nesimba raburuka zvekare richibva kudenga. Ndanzi ndinge ndichiuya kwamuri izvezvi ndinge ndichinamatira murume wenyu, nekuti simba iri rechiprofita raburuka richibva kudenga. Kana ndikangonorara nemudzimai wangu, simba iroro rinobva ratorwa nemudzimai wangu. Plus zivai kuti inini ndiri munhu anogara ari busy. Izvezvi panokwanisa kusvika munhu anenge achirwara, munhu iyeye akangonoka padhoo, mweya waMwari unobva wanzwira munhu iyeye tsitsi, then munhu iyeye ndobva ndatonzi ndinge ndichimunamatira. Saka handikwanise kukuvimbisai kuti kana ndikarara ndiine simba iri, mangwana ndinenge ndichiri naro simba iroro. Amai nekutya vakabva vati saka kana zvakadaro munhu waMwari chiuyai. Then murume uya pastor vaya vakabva saka pastor vaya vakabva vazouya. Vakati vauya ndokubva tazonzi namama endai munovhura gate. Takabva taenda tikanovhura gate, pastor vaya vakamborasika ndokubva vazotiona tiri muroad. Takavamirira vakabva vauya vakabva vazopinda payadi pedu, asi pastor ava vakati vachingonoburuka motikari vakabva vatanga kunditarisa. Vakanditarisa neziso riya rainge risinganzwisisiki, rainge rakazara neruchiva mukati. Ndokubva vanamatira baba vangu, but there was a miracle that happened, zvekuti nyangwe tichizovadonetera motikari takatoona kutoti baba vangu vainge vapora. Kubva musi iwoyo ivo pastor ava vakabva vati vainge vachida kuti inini vange vachizondidzidzisa kuti ndinge ndichizova muprofita, vachiti vainge vaona chipo chainge chiri pandiri, but ndaida yavainge vachiti spiritual guidance. Amai vakabva vafara vakati Mwari makanaka. In one day maporesa murume wangu zvekare mukabva mandiudza kuti mwana wangu ane chipo chake chaakapiwa namweya mutsvene cheprofesi. Kubva musi iwoyo amai vaingoti kana vamuka vobva vati muprofita wangu nezuro ndakarota hope dzakati dzinoreveiko hope idzodzo. Takaramba tichingoenda kuchechi kwaprofeti vaya kudzamara ndava kutogara pamba paprofeti. Ndakati ndava kugarapo pamba paprofeti, profeti ava vakazongoramba vachindisejusa kudzamara profeti ava vava kutorara neni. Saka takati one day takarara tose, ndipo pakabva pazongosvika mukadzi wavo akangokaruka atongodzoka uko kwaainge ari. Apa tainge titori pakati pekuita bonde, takarara mubedroom make. Ndakabva ndafunga kuti nhasi ndinourawa zvangu, but ivo mai mufundisi vakabva vati do not be worried and do not be ashamed. Vakatotaura vachitokurura nhumbi dzavo, ndokubva vatouya vakatotijoina, vakabva vatanga kutoitawo bonde nemurume wavo. Zvinhu izvi zvakangoramba zvichingoitika zvichirevera kuti pamba apa tainge tava vakadzi vaviri tichisheya murume one, ende taiwanzokuita iwavo mathreesome. Ndo zvainge zvichifarirwa navo amai mufundisi ava. Saka nekufamba kwenguva mukomanashi ndakazongoramba ndichinobatira pamuviri kudzamara ndichizoita maabortion iwawo andakaita anokwana iwo kuita 7. Ndichingoramba ndichingobvisa vana ava ndichingonzi hazviite kuti unge uchiitira pastor mwana, nekuti mangwana zvinokwanisa kuzovapa zita rakashata. Saka chibereko changu chakabva chakanganisika, ende chinondirwadza ndechekuti vaimirira kusvika nhumbu yandinenge ndakatakura paya painenge yava at least 4 months ndava kutonzwa kutoti mwana ava kutanga kutamba. Ndo pavaibva vazondimanikidza kuti ndinge ndichiita abortion. Zuva randakazoti enough is enough, zvakaitika mukoma ndezvekuti
ndakabva ndatanga kunzwa kuvaviwa kusikarudzi kwangu uku. Ndaivaviwa zvisingaiti. Ndichivaviwa kudaro mukomanashi ndakabva ndazviona kuti iyi yainge itori siki. Ndokubva ndazoenda kuchipatara. Ndakati ndaenda kuchipatara zvishuwa ndikabva ndanzi ndainge ndiine siki. Ndakazodzoka ndikataura navo pastor ava ndikati mandipa siki ka imimi. Plus ndainge ndava kuziva kuti vainge vachingoramba vachingorara nevamwe vasikana mayouth emuchechi imomo akawandisisa. Saka zvaingondirwadza but zvekuita painge pasina. Ndainge ndichingozvivimbisa kuti zvimwe kuda ndichava mukadzi wavo wechinumber 2, but pandakazotanga kufind out kuti ivo vainge vachingoramba vachingodanana nevasikana vezera rangu, vamwe vainge vari below my age, ndakarwadziwa. Ndikabva ndaona kuti panapa ndiri kushandiswa. Ndakaramba ndakashingirira kuzosvika ndichinobatwa nesiki iyoyo, ende vakabva vanditi siki iyi ndeyako, kune kwawaitora siki yako iyi, nekuti panapa inini I have the covering of the grace of God plus mukadzi wangu maimufundisi ava, because she is married to me, navo automatically vane covering of the grace of God. Ndakabatikana ndikarwadziwa mukoma. Anyway, so sezvisinei vakabva vazombondidzinga mubedroom mavo, vakabva vandiavoida for 7 days. Vakandiavoida for that time iyo yandainge ndichitora medication yemapiritsi iwawo. Zvakazoitika mukoma ndezvekuti one day ndakati ndakarara mubedroom mavo ndokubva ndazoenda mubathroom late at night, tatopedza kuita bonde mushure mekunge ndarecover. Ndakaenda kutoilet. Ndakati ndaenda kutoilet kudaro ndopa ndakabva ndazosangana nechigaba. Mubathroom mavo mune kamwe kacabinet ako kanogara mapiritsi. Saka ndakangovhura, pane voice rakangonditi vhura uone. Ndakati ndavhura kudaro ndokubva ndaona kuti mainge muine chigaba chema amoxicillin pills awo andainge ndakapiwa achinzi ndiwo acharapa STI iyo yandainge ndakapiwa. Ndakabva ndaona kuti saka vanhu ava painge pasina covering of the grace yavainayo, navo vainge vaine siki iyoyo. Vakaenda kumadoctors in private vakapiwa that treatment ye-STI. Mukoma ndakabva ndazongosiyana nazvo zvekugara navo mapastors ava, ende ndinogara ndichingotya kuti zvimwe kuda vakandishandisa. Pane mhiko dzavo dzavakashandisa pachibereko changu. Nanhasi I am still struggling. Yaivhedari ndo message iyo yandakatumidzirwa in English, and that was the translation of that message. Zvakangoma hazvo vedue. Please ngatizamei kutaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. What a sad story, what a sad story.